pastreets esocial media manosora nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Vanhu vaya vanenge vatanga futi handiti vanhu vaya vatanga ndozvandogona kungokuudzai vazukuru handisiwo ndinyanyotaurisa zvakanyanya asi usati wasubscribe turn on your notification bell so that every time we upload a video patinowinza nyaya dzichipisa you'll be notified. Also vazukuru hande tinofollow our Facebook page rakanzi Saint TV, Instagram zvimwezvo Saint TV official. Chito zviri kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint pano pa number 1 YouTube channel yenyu. So vazukuru pane post rakanyorwa neanonzi iye yanzi Prophet adiko Mellontik ameno rikandikuradze post rachona kuti muzvionere. Imonyorawo comment section kuti munofungei nezvechiprofita ichi chakanangana na Robert Mugabe Jr. uya anonzi Tino zvakare handiti vazukuru post racho ndrori chiprofita ndati muzverengere vazukuru chiprofita cherufu handiti zviriko here zvazukuru maprofita awawa ayaye tese tichafa maprofita. Newo futi ndiri kutoona gomba mberi kwako muprofita, ndiri kutoona rufu ruri kutenderera paurwa zvewa muprofita. Ndo post randandoyozokuradzai vazukuru muziva kuti zvinhu zviri kutaurika zviri kuitika kuitira mangwana handiti totamirirawo kuti tinzwe kuti bhudhi vachati kudii, vachienda kunonamatirwa here kana kuti vachakanda mwando. From Uncle Said the only zim angu ngataura necomment section kuti munofunge nezvezviprofita zvakadai tichiti much love.